Ndinokutambirai zvekare pano paZerare 263 pano panyanga ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani paZerare 263 usubscribe mahara wotena on the notification bell sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe. Manews updates epanapa tinouya nawo akabatana tinomabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Saka kana usati wasubscribe ndo anonzi manonoko auri kudya iwayo. Vadikani, rudo rwenyu runotisvitsa kure. I really appreciate you nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Inini chandinogonawo kukutendai nacho kutsvaga manews updates ezvinhu zvangotsvereredza munyika yedu yeZimbabwe. Ndo yanazvo paZerare 263 panapa kuitira kuti muwane manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Rambai makadzvanya pamakadzika ipapo. Inini ofuti njara mandakatsika giya pandakatsika ipapo. Vadikani, pane video rageza usazoskipeka wapedza kunzwa first video. Pane imwe futi update yandichakupai yake kumberi, saka ndatisaskipei this video, ndatifambei lola tichienda zvedu. Pane video iri kutendera social media revarume vachiudza kuna Geza kuti aiwa ngatani dzaanosvikira kwaari kuda kutambira uku kunorema. But zvavanga vachitaura ipapo manje vachitaura kudaro vanga vakapfeka makepi ane mufananidzo waGeza pamhanza apapa paka pane mupikicha waGeza. So akusiye mchiona video wapedza kuona video comment section dedu wotaura zvaunofunga comment section. Ende ndichakuzivisa futi imwe update yaGeza futi kumberi, saka musaskip this video. Datenzoi. We appreciate right, hapana zvamuda umudze. Aiwa, toda kutsageza kuti pasinewe. Hauso wakatonga nyika. Nguva yako yakakwana. Chaleza unosvikira. Hatina kuona. Achowe. Kamuona chora. Pamirwe. Panomira mkuru pamirwe mikwi. Yapachowe. Next update. Video riri kurwadza vanhu riri kutendera mastreets social media revabereki avo vanorarama nezvekutengesa musika vabuda mumastreets esocial media after vabviswa pavanga vachitengesera nekuti zviri kunzi hapana mutemo wekutengeserwa, hapana mvumo yekutengesera. Zvaitika kuti Nhoi vadikani tinobatikana vabereki vari kuzama nepavanogona napo kuti vafidha vana, vapa vana chekupfeka. Mutemo waiswa inde vabviswa ipapo. Vazhinji vabuda vachichema pavideo iri rinosereresa. Akusiya mchiona video, wapedza kuona video patadzoka nchirova last update yaGeza tobva tavharisa maupdates edu pavideo riri. Datenzoi. Ndine mwana ari form 3 ndine vamwe tu saka vanorarama sei vane baba dzinoita mbada inini hapana kusiri kufa azvivatondura nekuti maremapikisana asi chaiwo handina chikafu chacho handina saka ndodi kubva wandikwana vana vandodina. Tiri muChinhoi Central Business District apo tiri kuongorora urongwa hwatotangwa nekanzuru yeChinhoi apo iri kuti vatengesi vemumugwagwa avo vanoshandira panzvimbo dzisiri pamutemo dzisina kutarwa vange vachibvisiwa panzvimbo idzodzo voongororwa kunzi vangashandira panzvimbo dzipi. Asiwo patanga tiri kutenderera tichiongorora tichitikurukura nevatengesi vemuchikamu chidiki vemumugwagwa vari kunyunyuta kuti kanzuru yangu iri kana yamuka nedanho rayo rekuti vanhu ava vabve mumugwagwa vachiti zviri kutovaomera, havana kwekuenda, havana zvekuti vape mhuri dzavo chokudya, havana zvekuti vana vaende kuchikoro nazvo. Pavanoshandira ipapo ndipo panovapa chehuviri, uyezve vari kuti hapana nzvimbo dzacho dziri alternative dzekuti vange vachienda kunotengesera. Nokudaro danho rauya nekanzuru iri vari kuti harizadze mukombe. Uye taedzawo kukurukura nevakuru vekanzuru vanova mutauriri weguta iri vatichaona mulauzi vati chirongwa ichi chiramba chipfuurira mberi kusvika vaunza sanity mudhorobha reChinhoi. Vati havasi kupfuurira mberi nekungoongorora muChinhoi CBD chete asi kunzvimbo dzese dzakapoteredza muno muChinhoi vachiedza kuti vaunze sanity. Zvinova zviri kupokana nevakawanda vemuchikamu ichi vanosanganisira vakuru vanomirira mavhendors vari kuti
kanzuru ngaigare nevakuru ava pasi isati yauya neurongwa ihwohwo hwekubvisa vatengesi ava mumugwagwa. Vari kuti zvavari kuita hazvikodzeri. Nekudaro vati pane musangano uchaitwa kuChegutu musi wa15 February wakananga kuti vatengesi vemumugwagwa munyika yose vange vachiuya kuzoisa pfungwa dzavo pamwe chete mukuona kuti nyaya iyi ingagadziswa nenzira dzipi. Asiwo pachirongwa cheDaily Updates nhasi manheru paPlatinum FM tichange tiine mastakeholders ese anokodzera tichikurukura nezvenyaya iyi kuti ingagadziswa nenzira dzipi. Matebho yatiri kubviswa panzvimbo yatiri kutengesera yeti muChinhoyi muno hatina kana industry iripo inonzi kuna industry, hakuna kana kunotiwa nevarimi nemaminers nemavhenda iwano ndoangatobata nzvimbo yeChinhoyi. Apa hakuna kana patanzi dzinonoindira apa kungodzingwa chete kudai musiri tichonda kuti togumata kuita mbavha kana kuita zvisina basa. Apa tanga tichiraramisa muzee dzinorarama nei? Hatina kwatinohora, hatina kwatinowana mari. Basa redu ranga riri kutengesa kuti tirarama, torarama sei? Hatina kwokuenda. Saka ngatibatsirevo kana hurumende kana iyo kanzura yacho ititsvagire kwatikanoshandira tiwane zvekuzviraramisa nemhuri dzedu. Saka mama makutopwanya musika. Ndakupwanya musika wase wakaindika semapuranga anovesa. Saka ndoita sei? Ndoshandira handisisina pokutoita ndakutoka mapuranga ndiendese kumba. Saka mungavati kudini vekanzuru kuti vanzwewo pfungwa dzevamwe because vakawanda vari kutopota. Vekanzuru kana vachiti ibvai pano hatirambi kana vaita pana nzvimbo. Kopati pane nzvimbo yekuti tiende ndepapi. Ngavatiendeseke kwacho kune nzvimbo yetokauti tonoshandira pakasununguka pakune mvumo yekuti tiite. Kana kuti panapo pachina tinenge tichibhadhara mari tobhadhariswa madhoradhora uye zvota tibhadhara $5. $5 vachashanda chii? Ngatibhadhara ketiziva kuti tiri kushandira papa tiri kubhadhara kwacho. Hatina kuramba kubhadhara chii? Asi vakutidzika tinodya chii? Taguma takuba. Autosemonera izinonzi vanongouya votibvisa pano pamusika votibhai yeti mari mweziro takabvisa $5 vakatibvisai ma$5 tabvisa ma$5 wongouya votibhai tiri kuenda kupi kwatiri kuenda wangosvika votisimudzira matebo from nowhere wongogudubudza zvinhu tiri kuenda kupi ngavati ibhai panapa endai uko munotengesera kwotongosvika vachingogudubudza zvinhu vachingobvisa matebo tichatorarama sei? Like unenge tine zvikwereti zvatee tinazvo unozibhadhara nei? Unowana nechikoro nezvimbadzo zvatee tinazvo zvakadai zvakaita kuti nama zvikwereti zvakadai vane chikoro kudya todya kuti ndovatodya tichiraramira panapa tongobvisiwa vanzi ibhai tiri kuenda kupi ngavatodze kokuenda tienda tina kuramba. Ndoita basa rekupusha chingoro tiri kushawo mabasa muno mutaundi macho kana mumaindasiri hapana. Asi isusu izvozvi munguya mukutidzinga mukutimhanyisa zvingoro zvacho mukutidzinga mabhanzi tati kutengesa saka zvotorarama sei? Hapana, ivo chaivo kuti vakakura namai vachisa vanhu vakawanda vesa anamai vedu chaivo kuti tikure takakura nemusika. Kana ipapa vana vedu vatikazvarwa kuti ungokudza nemusika voti tingatibve tinoenda kupi? Vanoonesa nezvara isaindibvise changu zvakadzapana zvokuita vana ii zvino zvapedzera ndiruze mapuranga uzapedza ndikogasa chimwe chinhu kumba tonai nezviriitika zvani masingle mothers ese atatongopedzera kutongobaya kana kumabhawa nesu mageto iutsa nevakadzi futi gosi tapedzera takushaya zvekuti tatopedzera takungoba makesi ekubaya vanhu nemapanga anga anani vatinonga vaita izvezvi munhu akutonohandira kuti vanhu mustreet vosinochinoike makesi ekubaya vanhu mapanga anga akawandisa apa angadzikira vanhu ndabika ini noti gasi inoita $2 pokaita mabredos inoita $5 totendana nini pazoro kana $2 saka kana ngatidzokera kumba tinogara tinonoitei hatina kokuenda vana chaivo tinotengesa chega hatina varume saka kana vatinogara kumba tinoita sei torarama nei ndinobhadhara rent ndinazukuru ari kuenda kuchikoro vakasirwa vanhu vabereki vava ndiri kuchengeta kukanzuru iri kufamba kanzuru pesaba ifamba ichitorarama $5 inini tiwana profit ndikatengesa madrinks 3 aya ndopa ndinoona 50 cents kana tengesa madrinks 3 kana satengesa kuti apa chandotenga kana iyo zvinozvo atitende munogara kumba tichararama nei tichadyei vana ndinovapei vachitipwanyira zvinhu tinowana kupi ndikushaza ndotangira papi kana munhu akanzi aende kushopa achitengesa madhigisi anobhadhara nei? Shopu iri kuda 300 pari kudiwa 500 pashopu. Munhu ari kutengesa zvinhu zve$10 anonobhadhara nei? Upenyu hwakaoma, mvura haina kunaya. Ipapo vaifanangoti mvura vombotiregerera vombotitora tichitengesewo makadai tiite order chete. Next update iaudio iri kutenderera mastreets esocial media zvichinzi Geza uyo azosimudza musoro nhasi sei.
iodhi iri kutenderera wasisi social media idzi andiwedzeredze kana kutapudza. Hanzi vanhu vamwe chete vari kuzivana ndomutauro wazviri kuitwawo paaudio ipapo, but vamwe vanhu vazobuda musisi social media vachiti ticharamba takamira naye. Sikada kusiyai muchinzwa audio ine sahatirari ndaenda tosangana zvekare nguva inotevera. Rudo rwenyu runotyisa kure. Much love. Vanhu vese vezanu munonyepera kutendeuka muchiuya paplatform pevanhu makatonyatsodzidza kuti if you can't beat them join them. Saka mouya pano kumanipulata pfungwa dzedu. Ipfungwa dzemapenzi chete dzinomanipulatwa nevanhu vezanu. Isu hatimbomanipulate zvekumhanya, takutokuzivai masystem yenyu. Why musiri kuzojoina party yanga iripo kudhara? Mobva matiti tungamirirei tiende mberi because tazokuonai kuti maive right. Why musiri kujoina? Muri kuti kana paita party ine musoro mosima mhodzi dzenyu dzekuiparadza. Ende monosapota zvinhu makasungata zvacho zvamunei masima imimi. Ndo zvamunonosapota izvozvo. Mozoya panapa moda kuti nyepera. Isusu tinotozviziva. Ini nevamwe vakatonyarara, vamwe vasiri kumbotaura, vamwe vanongoteerera mahodhera vachinyarara. Iyeni nevazhinji vanongoteerera vachinyarara vanotongoziva kuti it's a waste of time kutaura panapa. But isu tinozongotega titaurewo zvedu tingokuonesai kuti aiwa tokuzivai imimi. Bungumuridzo iro rinonzi Mnangagwa iro. Harisi bungumuridzo rega, rotori nemi makamuunganira nazvino makamuunganira muri kunyepera kuita sekunge zvinonzi hamuchamuda. Imi muri kutonyatsoziva zvamuri kuita panapa. Mazoshunura nhasi. Enda muchida kuti nyepera mazoshunura nhasi. Opposition yakatanga rini. Nhasi ndo pamazoshunura enda muda kuti nyepera. Muri kutozviziva zvamuri kuita ipapa. Kusima mhodzi yekupesanisa pavanhu vane pfungwa dziri direct vari kunyatsoona kuti chinhu chinonzi zanu chakasoora kudhara. Hatina chatinombonzwa kubatana nemi kuita sei. Hatina chatombobatana, imi ndimungatoya kobatana nesu. Then tokutendai manje. But most of you muri kuuya muri power hungry. Moskosima futi mhodzi yekupesanisa. Futi kundoti power hungry muri kutoya muri mhandu. Sekutsvaga kupesanisa opposition iri strong, iri supposed kunge ichimutsa nyika. Imimi muri kuparadza imi. Muri kuparadza imi. Remember Mudzuri paakapinda ari under MDC, Harare yanga yachinja within months. Harare yanga yakuchinja kuita but zvakakubohwa izvo zvezvo. Why musina kuona kuti this is the opposition that is worth ruling nyika inoi? Because yanga iri after development for the goodness of every citizen. But imimi muri mana mbavha ka imimi. Imimi basa renyu nderekudya chete. Chamuri kurwira ipapa kuti ugarewo pachigaro yogeza yo. Chawakatonanga kuti ugare pachigaro hauna kana basa neshanduko iwe.